Ini ndinokumbirawo kubatsirwa ndisati ndapenga hama dzangu. Ndinoti kana ndikaronga chinhu ndiri ndega, panozouya imwe pfungwa inoramba zvandinenge ndaronga zvakanaka. Ndinonzwa sekutotaura chaiko, ndichiudzwa kuti zvawaita hazviite. Chero munhu ndichida kumubatsira nechinhu, pfungwa iya inoti usamupa. Ndinotoita sendine munhu wandiri kunetsana naye. Dzimwe nguva ndinodudza mazwi chaiko ndiri ndega. Ndinopenga here kana kuti zviri pedyo? Kuna anombozviitawo here? Dzimwe nguva ndinogona kungotuka munhu mumwoyo pasina zvandaitirwa, ndisina kana kutadzirwa. Asi ini nemwoyo wangu handizvidi hama dzangu. Ndanamata nazvo nguva yareba, asi hazvisi kuda kupera. Ndinonzwa kunetseka kuti zvichapera here, ndichakwanawo here sezvakaita vamwe. Ndibatsire hama dzangu kuti chingavawo chii kune vakambosangana nazvo kana vakambozvionawo. Ndichateera comment section ndichionawo vanokwanisa kundibatsira neadvice uye nekutiwo pane vakambosangana nazvo here. Thanks kune vachabatsira.